muchigadzira ndakataura nesu moroi magadi moroi magadi vanhu we mazimbabweans tokumbirawo kana muchigadzira ndakataura nezuro tokumbirisawo please kana muchifilma mafilms enyu mukanga mawanikidza vanhu venyu vane vanhu mufilme zviri clear musafilma zvatisinga maoko enyu achibvunda bvunda because handikuona video yandiri kuita iyi haisi kusheka yakati twi yakamira try kufilma vanhu munenge mawanikidza zvikomba zvenyu munowanikidza namadhamba kumufilme ibude isingasheki sezvakaita ino handikuona mabato ndakaita foni haisi kusheka try kufilma zviri clear sezvizvizvi mufilme vanhu zviri clear kana vakaburitsa maziso so vane fear tinyatsokuona maziso akati kana kuti morega kufilma at all kana kuti regai kufilma because maziso anga ari kurwadza neimwe video ichangokandwa manje manje kuti uzive kuti munhu acho anga achifilma mhembwe here kana kuti chii inongori zvitaitai muri kutitamisira nguva nemabhandle edu itai video iri clear so before filma munhu ane mudzimai wako ane chikomba kana kuti murume wako ane girlfriend wamuwanikidza whether mumukuku or what check your phone kana phone yako isiri good pakufilma rega tudze nemuromo zvifilme iwe wakatasa wakafesa kuti ndabata munhu wangu achihura ndamubata achihura chichichichi andimona takafesa iwo zviri better pane kufilma zvinhu zvitema varingona mimvuri mitema. I'm being serious ndikutotaura nyaya ndi very serious. This is very concerning because amount of bundle iri kuluzwa nemazimbabweans vachiwacha mavideos amuri kuita asiri clear. Amount yavari kuluza pamabundles tikaibatanidza togona kuisa magetsi pane chimwe chikoro kugokwe kana kuti kumasvingo kana kuti kuzvishavane togona kudhonza magetsi neamount of bundle yatiri kuluza tichiwacha zvimavideos zvenyu zvamuri kuenda pawhatsapp. Bantu ikakonverta mari iyoyo it's not good. Hazvisi bo zviri kutikostira mari yakawanda. So please wakange waona kuti munhu wako apedo nechikomba unomaona ndakakudzai masigns ekuti munhu wako akuchita usati waenda ikoko tsvaka foni kumbira foni kuno umwe munhu ndombira foni yenyongwa mukoma tichahaisa mafoni techikuhaisai mafoni achona unosiya deposit hombe kudarika foni unosiya tokuhaisa foni inonyatsofilma zviri bobo uyo ndine munhu wandikusaspend chikomba ndinoda kubata chikomba changu. Don't pretend kuti zvinhu izvi mamusingazvizivi. Mune muchitoziva kuti munhu unyanya chikomba memangomirira day. What's the point? Unozviziva kuti munhu wako anochita, unoziva musoro uchada kumubata, woenda nekafoni kambudzi zvinofilma zvinhu zvinotikanganisa maziso angu akuvava izvi video dzachona. Try by all means kutsvaka foni zvino enda unohaya foni. Tsvaka kana iPad ndikati iPad mboni iPad rakakuroda izvi zvinoita iPad vumba kurabata kuti uchifilma chikomba chacho ndakuwanikidza ndimona ndakakutipa ine zuro ndo zvandangoitira pengo ndizokuudzai ndo live yandafonera izvo ndo zvandangovinga ndikudzati kana muchifilma please regai kana foni yenyu isingaiti regai kufilma. Doesn't matter kuti wamuwana sei munhu wachona wachibata chikomba why unganofilma munhu nechifoni chimbudzi hatisi kunyatsokuona mavideo enyu ari uya asiri clear. Vana darling ndona vachiti imbotisherawo zvevideo inenge isiri clear. Muri kutambisira vanhu bando ukawanikidza munhu wako nechikomba rega kufilma nefoni yakavora zviri nani kuti sarai pano chambonokwereta foni wodzoka kana kuti whatever. Nemuwo futi vari kuwanikidzwa vachona tsvakai pari clear musahurira mumarima panhu pasina clear. Tsvakai panhu pane light pekuhurira kuti kana makufilmiwa mafilmu achabuda ribow. Tiri kukompita neNigeria iri pamberi pamamovie aya isedu ari kubuda ri very disgusting. Mamovie edu asi clear. Mamovie edu asi clear guys. Mamovie edu asi clear and we need to improve panyaya dzemamovie edu.
zvikomba please kana imwewo zvikomba muchienda chinjai pfekawo zviri nani ende makapfeka zviri clear mabright colors senge yandakapfeka iyi huinde unokapfeka bright color wobatwa wakapfeka bright color inobva yabuda pavidhio inobuda iri posh nemavoice regedzai kuchema sterek muri kunyanya kuchema ndakakutedza no itai courage taurai mune courageous voice with maemotion akafira mukati umu isai ivai neempathy kana chiti ivai neempathy rokati zvipinzeiwo mutsoka dzedu isi tiri kuzowacha vhidhio idzi dzimwe vhidhio dzacho hadzisi clear hautomboni kuti chikomba chacho ndiani mudhuri ndeupi chikomba ndechipi uchingoona ngosviba kana mukavarova ropa rikazara kumeso vapei matishu vachipukuta kuti face ibude iri clear muri kunyanya kuvarova ropa razara every achaoni vamwe vanhu motanga matudza kuti okay pavhidhio apa kana muchidya regai kudya because kumberi uku kune ropa togara because vamwe mavhidhio ini tikawacha tichidya totanga kuda kunorutsa isai mawarning signs pamavhidhio ini kuti chikomba chiri kubatwa this video may have flash photography kana guys let's be professional pamavhidhios atiri kufilma zvikomba zvedu let's be very kana wabatikidza munhu wako nomunhu wake be professional nyatsoita mavhidhio ari clear uchizviziva kuti zvinhu zvauri kuita zvichatenderana nenyika yese because zvimwe zvamakuita zvakuti bohwa zvino tiri zvinoti bohwa vhidhio yacho inenge iri too short tichiri kutarisa yatokata wakafilmirei kana pasina ita vhidhio foni yanga yapera but waindirei kunofilma mukadzoka nechikomba nefoni ine bhatiri rakupera this is not guys we need to be concerned here because zvinhu zviri kucosta tinosana zimbabwe ichizotadza kubudira because mari dzatiri kupedza chiendesa kubando tichida kuona zvo zvakadero tingade tichitogadzira zvigayo pamwe tichitobetsera kana zvipatara tenga mibhedha yezvipatara kaibatanza mari iyoyo ngatinyatso hanzi batori right yo no inyaya ndototora serious because mavhidhios vangani venyu right kana even your video hanoona picture yemudzimai how clear it is mudzimai akatorwa picture iri clear maikuda vanga vari clear that's what we want kana wada kuti kana wati kuda kudya imbwa idya iri hono kwete kudya papi idya riri ziguturu ziguruguru zimbwa and wakadya imbwa mira unonomira shoulder yakamira yes kana wada kufilma munhu wako ane chikomba chibva watsvaka foni svino zuma because zvimavhidhio zvenyu hazvisi clear zviro ndigumburasera seri unongori WhatsApp group ndakatorora ndomutsiwa tiri message yapinda video